Muri yeZimbabwe kana mchinge matona ndatoya kudai so garai makaziva kuti zvinhu zvinenge zvisina kunyatsomira zvakanaka. Asi inini kuuya kwandinoita nenyaya idzi dzinenge dziri shungu dzekuti maZimbabwean muzive zvinenge zvichiitika, kuti muzive kuti zviri kufamba sei, chii chaakuda kuitika munyika yekwedu. Kana uchingosvika pana first time yako, ndakutokumbira kuti ugare wasubscribe because nyaya dzese ndakuda kutodzibudisa ende handisisina secret pane zvandaisimboita, handichatombosefe. Ende kana uripo uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF nezvigananda, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF igoikane. Regedzai tingodai so, big resignation coming up anytime in Zimbabwe, dilemma on who will replace him because of the unit accord agreement. This is the situation. Pakuda kubudwa basa nemumwe munhu, pane resignation letter yatonyorwa yato-ready. So garai makagadzirira kaende kana tichitaura batai manzwi. Tiri vakomana veaction isu, kana tinge tatotaura nekuti isu hatitaure zvinhu zvinenge zvisiri kuitika. Saka garai makagadzirira nekuti vakomana veaction tatotaura kudhara. Pressure iri kutenderera, pressure irimo mumastreets imomomo, ende ma-pressure points akagara akapresswa nevakawanda. Pane reason zviri kuitikira. Asi tsamba iyoyika this one ichashoka nyika, but regedzai ndimboita kakukula down ndozokuexplainerai zvizere. Asi pane munhu akuda kusiya basa. Ndiri ipapo, regedzai tingozivisana zvekare. Ndine urombo kukuzivisai kuti muimbi wesungura yanonzi Tatinda Pinjisa ari kunzi aita tsaona akafa. Zvakaoma, please may he so rest in peace. Zvatotirwadzawo asi hatina zvekuita, tongoti ndonzira yedu tese. Ndichipfura neipapo, pane nyaya iri kunetsa panapa. Uyu Joanna Mamombe uyu kwawo nyaya dzake atori mahwani chaicho. Honorable Mamombe ari kunzi anoda varume vekuZANU-PF zvisingatomboiti. Zvamunenge muchiti zvigananda zviya ndo zvaari kutodanzi, ndo zvaari kudya nazvo izvozvo. Ndo zvinenge zvichimudya, meno tonenge achidya umwe ndiani. Ainoziva kuti munyaya dzema-MP idzi ndakadzitaura about direct. In fact ini nangu ndinongoti hakuna mutsvene pasi pezuva. Zvokuzonzwa kuti munhu anozodanana ningi hazvichinje nyika yedu, hatina kana basa nazvo. Isu chero makatora munhu ari patouchline mustreet achikwanisa kuchinja nyika, we don't care. Tinongodai kuti chatinoda isusu service delivery. Uri kugona iri kudeliver zvawakapindira basa, simple and straightforward. But munongozviziva kuti nyaya dzevanhu dzinonakidza. Saka mirai ndikuudzei nyaya yacho. Asi ndisandataura nyaya yacho yekwamamombe iri kupisa izvezvo mumastreets. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, obva wavhurirwa FNB business account, ndauya nevanonzi veEducation Research ana Mukoma Owen vanopedza masports. Iwo gara wangu wabata because big company kavanorova zvese zvemabookkeeping zvakawanda. Saka gara wavabata iwewe, wotaura navo vokuitira vokuregistera company, because unongoziva kuti muSouth Africa zvikurizvingwa zvakuenda kazvongoramba uchishanda zvopedza zvakurwadza. Zvinongoda kuti muite muchivhura tumacompany twenyu. So contact them on the numbers that are showing on the flyer. Wogara vakuitira dhiri racho. Mangwana you never know, ndiwo unenge wa the next big thing. But toners, kana mchinge mazopedza kuregister mavamawando kuadvertisera emabusiness acho, vanoda kuadvertisera namba dzangu, I'm sure vazhinji manadzo, but ndinozongodzisiya futi pascreen panguva panenge pakuplaya maaudios. Back to the story. Nyaya iri panapa pari kubuda Bridget Nyandoro ndiye ari kubvondora chino, ari kuti big sis stop being holier than thou on social media, the same way you claim to have assisted you in times of need, as the same way I insisted you bury your child and perekedza you to Henyaradzo in Murambinda when your own family, include your biological mother, refused to be part of it. When you came crying to me that your mother doesn't love you but she only brings you closer when you are dating rich guys so that she benefit from the proceeds of your relationships. Was I not there for you when you had relationship fight with Wellington Chikomba after you forced yourself in his matrimonial home and demanded to sleep between him and his married wife, where you were not the one told me that Nelson is stingy, he only sleeps with you. Ukamudza kuti unoda mari yerent, he will tell you kuti God will make a plan. Am I lying kuti unonyepera kutuka ZANU maskati wopedza wozono vatevera kunorara navo uchipiwa mari? Hauna here kuputsa maglass emba yevaridzi kuBB motorerana chikomba chekuZANU pawakazorogwa ukaita seuchakandwa mudhemu kumazoe after waita fake abduction mukomana wacho? Mutaure zita rake pano
uye kuti muzukuru wani kuchema zvenyu sisi hamuna laki ramuinaro. Vanhu vacho vamunofuka navo vakuru vanotondityisa kutaura mazita avo. Wakanokururira hembe to avoid a recall. Oh, at least thank you for confirming that I at least told you about the abuse that I went. Guys, unozwa inini kana pakuzonzi nyaya yemarecords paivharwa vanhu nemarecords kuno mumwe akanobvisa hembe kuti asaitwe recall. Varume kuzimbabwe wochika varume kuzimbabwe aimbomira ngandimbotaurana guys, mutaura motobvisisa muhembe kuti asimusamurecord. Saka varume kuzimbabwe vachiri kucontrola nedigirira. Anyway, it's a topic for another day, but zvinhu zvangonditira fani. Inini normally handikwanisi kunyanya kutaura kuti nyaya tukanezekuti because inini ndinoda nyaya dzekuti zano ngaibve, but kana tasvika kumasituations akadai so aya pakunzi munhu anonowa maskillful akadaro panenge pakutyisa, to be very honest with you guys. But handisi kuda kunyanya kupedza nguva nhasi because unongozwa kuti Monday tinenge tikarohwa neinonzi Blue Monday hameno zvinenge zvichiweta, so because nyaya dziri panapa dzakawanda, so pachapisa nhasi, pachanakidza. Garai muripo, garai matenga data, garai turn on the notification bell, garai makasubscribe kana musati. Ende zvamanje manje kunenge vari kuda kusenda WhatsApp audios, itai faster ndimabudise izvezvi zano yacho inzwe because atoteerera makaona kuti nezuro pakulenda hapana zvainyanya kubudiswa. Saka nhasi pari busy, kuri hectic, sendai WhatsApp audios enyu very fast izvezvi. Vanda kusenda namba dzandikusiya pascreen ndidzo. Teerera zvitaura mumwe wenyu uyo mozondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iri papa. Kulian TV murisei pano. Ini nhasi ndati ndimbotaura pamusoro penhau ya Hopewell na advocate Nelson Chamisa. Ndichiona mapepa ayo akaprintwa ayo. The thing is, Hopewell is directing his hatred to the wrong person. Kana mapepa aya ari echokwadi okuti akaprintwa, kune michina yakanga yaitwa kunzi uye. Hazviudzwi advocate Chamisa, zvinoudzwa Ministry of Health. Minister of Health oita kuti michina iyoyo iuye munyika kuti iende kuzvipatara. Chamisa haasiri Minister of Health. Handiti wazviona. Zvinoudzwa government of Zimbabwe, of which government of Zimbabwe Chamisa is not part of it. Saka zvese izvo zvari kuda kuzama kuuyisa achitaura chichi, that is a bullshit thing. Nokuti kwaari kuzvidirecta kwacho munhuwo is an ordinary citizen. Iye zvaakaziva kuti michina iyo yaitwa kunzi iuye, akaregereyo kuenda kundoitora yeHopewell. We know kuti they are being paid and Hopewell is being paid. Paakasungwa paya Hopewell akapinda mujere. Apinda mujere kumuhlasera vachimugarisa kwavakaita kwemwedzi yavakamugarisa mujere paya. Vaizama kushosa naye kuti kana obuda obva atanga maskiri ake ari kuita. We know from the word go we know what happened. Saka kubva ipapo Hopewell akatobva atanga kuva mushandi weregimu, akanga ari underdog. Saka kuva underdog is part of a dangerous cabal inogona kuti imi mune muchiti munaye iye asiri wenyu. Saka lucky enough iko zvino zvava kuzviratidza. Andiri wazviona. This man called advocate Chamisa, they formed their party CCC. Vakauya vezanu vakadestroya chichi, what everything the case it is just an ordinary citizen. Ari ordinary citizen, he deserves to be supported. Kwete kuenda vanhu vachirwa naye. Unorwa nemunhu asiri kutonga uchitadza kurwa naMnangagwa ari kuba mari vachikubhadhara. Uchitadza kuburitsa ivavo vari kuba mari vachikubhadhara. Muchiita zvese zvamuri kuita. Kana michina yange yakanososwa ngaiuyeka munyika. Zvaune umbo hwokuti indeed mapepa acho aripo kuti michina iuye munyika. Iudza ka Ministry of Health mutevere munouya nayo. Chinoita kuti musatevera iyo mapepa ari pamakasainira nachii? Where does Chamisa get in there? Kubvunzawo. Chero mukatora message mukamubvunza iye Hopewell.
is trying to direct his hatred to the wrong person. His hatred must go to Mnangagwa because Mnangagwa is the president of Zimbabwe, not Chamisa. Unoita hatred yomunhu ari kutengesa beans parodhi, unenge uchida kuti aite sei? Vacho vakabata matombo enyika, you can't face them because those are your payers. Woda kugwa nemunhu ari kutozvitamburirawo achizviitirawo living yake munyika yauri kuziva iwo kuti is very toxic and dangerous. That's why they can pay you to do your toxic journalism. Iye Hopewell anyari here naye vakomana. Munhu anga achembera achichinja masurname achidi. People they don't care. But zvaakuita izvi handizvoba. If iwewe uchiona kuti you can be better than Chamisa, you are free to start is very free to start his own party. Ubva taura kuti ini zvese zviya zvakakonekwa naChamisa ndokwanisa kuzviita. Ozviita toona. But chinomutadzisa kuti atange party rake chii? Because he's working for the cabal. Saka isusu hatitevedzeri noise isusu. Tell Hopewell ching'ono to go to hell, Satan.